Madoka chere madoka chere mabuja kana kata uyano nhau dzomanhoko dzanyasi zuva rechimakumi mairi inoina mwedzi uno waGumiguru. Kaiti tande kunyepa zviri munhau dzanyasi zuva ramangwana bato roCCC vanenge vari kuita zvokureketa nyaya dzouori nokuti uori hwauraya nyika sei. Vari pasi pohashtag anti-corruption day. Ipapa vari kureketa yekuti vanhu padandemutande gwendai mugoreketa zvese zvinokuwadziwa nouori nokuti uori hwakakuvhiringai sei munyika medu. Hwii kuti munyepiwe zvokuti kwai masanctions ndo hwakavhiringa. Apawo Zanu PF inenge iri kuita zvayo anti-sanctions day. Kwai ipapa vanenge vari kutoita munjekure yakasiyana siyana nzvimbo dzese dzese. Vari kuratidza kuti idi kubatirirwa kwavari kuita vakuru wavo nonyaya dzomasanctions kwai kusvinuba. Unobva watoona kutoti ya kufunga kwacho kunoita kushoma ipapo nokutoti nyasi wakaburika vachiti masanctions ati kuwadza mangwana obva waenda obva wati isusu takapenga tiri kukona kuita kupfumvura masanctions aripo. Ko chireketa ikaa chinhu chibodzi zvizikane kuti masanctions ari kukuwadza ichere kana kuti ari kuita kuti mupfumvure. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Bato roCCC papa ragotoreketa kutoti mumwe akamboita mumiriri mudare paramende anonzi James Chidhakwa kwai ipapa akabatiwa akapambiwa akakubiwa akazvindikitiwa pokare akabva apfonyiwa kuisiwa michetura isingazivikane ba kuti chii muropa mache. Kwaizvozvi akazobva aenda kuta kutsvetsiwa kwakuchuras nevanhu vasingazivikane kuti mbanani. Ipapawo chinotohwadza kwai idzo shinda dzomusoro machedzo madhiredhiya kwai agotovhiwa achivhiwa nechinhu chinokuwadza chisiri chinhu chinofanira kunge chivhiya musoro wemunhu. Mabi angu zvakaita kunyangara chaiko heno kuti vakuruwo vari kunyatsofungei kana vachiita kudando. Idi inonzi safa kondinyu chaiyo patiri pano. Tshabangu aramba achienderera mberi nokuita kwache kuri kuvhundutsa vazhinji asi kuri kuningisa pachena kutoti ano vamwe vari kuteera seri kwache. Ipapa kwai agotonyora tsamba kuZEC akagotovanyepa kuti iye namboniso namubuso siso pabodzibona Jabulani Ncube ndo vanenge vari vanhu vanofanira kunyora mapepa wavanhu vachapinda musarudzo dziri kuitiwa dziya dzatagokunyepai wamunangarwa kuti wakatoisa kuti dziitiwe. Kureketa kuno takatomirira kuona kuti bato roCCC richanyatsoreketa kuti kudini pokare kuti richaperera papi. Tinenge takaringa hedu. Apawo vamwe vanoreketa makwai vagototi kureketa kuno chamisa anenge akutofunga kutoti peno akagweta akatomboka nyaya inozani PF zvingaite zviri nani asi kwaya aramba kuita akatomboka nyaya naye Tshabangu nokuti Tshabangu anozikana ba mubato machemo. Apa varikureketa iwo vachiti kwai ipapa chamisa pakona pokutoti akandobwaira basi anobva atooneka ari kuita zvokuita akatomboka nyaya inozani PF. Iye chamisa aribe chaareketa chinoita zvokudando ari kuramba akandosimba pakuti mirai muone kuti yawe vachagotiitirei kuringitsai henyu muone musenzero wayawe musvinu ndizvo ari kureketa. Rekai tione kuti zvinenge zvichimbopera sei tinenge tichizokunyepai. ZECU wagobudawo ipapa vari kureketa kutoti aiwa zviri kuitiwa nevaisraeri zvakanyangaritsa kwai nzvimbo yepalestine inofanira kuti itakanuhwe heno kuti zvichapera sei. Rekai tigoramba takaringa zvinenge zvichiitika ikweyo. Mapurisa hwendo huno azobatiwawo nomhonya inogaroponda vazhinji. Kureketa kuno mugwagwa unobva Bulawayo uchienda Victoria Falls waita kunyangara. Ipapa zvatakagokunyepa yemamwedzi yapfuura pakamboita tsaona iya iyo vachina kuti mugwagwa iyu musvinuba iwo wakabva waburika wakati aiwa musvinu musvinu kuno hwendo huno mubiya watogwarashiwa. Ipapa vamwe watoita kushoka choka bva waendesiwa kuchipatara kumupilo. Rekai tigoona kuti zvichaita kuti hurumende yavo yavanotsigira maningi nokurwera vanhu nokudii ichaita chere kuti warapiwe zvisvinu. Tichiramba hedu takandoringa.
Apa hurumende kureketa kuno yatanda kuita kaunhu kayo kayakajaira kubvira nguva yamugabe kokuti vanhu vemumaguta vanogara vari kuabatira hana mumanja chaimo kuti vareke kuvhiringidziwa ipapa kureketa kuno kwaivatoita kuingidzira mapurisa anenge akandomiramira achindoita kutendairira kukwiruka kwiruka nokuriitaira varimo munzvimbo dzinogara vanhu vazhinji kunyanya dzinoshiwa kutoti kwai nzvimbo dzoCCC aha unobva waita kuona kuti ya kureketa kunoka pakaita kunyangara ipapa mumirira wari kuita mapurisa ayo kwai vari kuita kugara vakaita kukunga zvibhakera henokuti ngoromeraro vari kurikungira ani asi unobva watoona kutoti ya paribe chisvinu mushira waari kuita uri kuita kuhwadza asi rikaitione kunoira tsvimbo nodohwe kuti ndokupi hurumende yedu izvezvi kureketa kwayagweita paya kuti kwai gora 2025 ndopavari kuda kuti vapedze kusenza kwemari yakawandisa munyika vachindosiya iyo mari yavo ibasi kwaita kuvhiringa kaizvezvi mabhengi achiri kuda bazvo kupa vanhu mari zvikwereti zvomari kuti vazobhadhara zvinopfuura 2024 munhu wese ari kupuwa mari izvezvi ari kundonzi anofanira kupedza kuibhadhara gore ra2024 risati rapfuura zvaita kuti nyaka rekaitione ipapa hobato rocc hwagutorekera kutoti izvozvi ndo zvinhu zvinoita kuti vanhu vanoda kuunza mari munyika vatadze kudziunza pokare nokuti vanhu vomunyika medu vanogara vakandoita kubatira hana mumanja kusaziva kuti mangwana anenge aripo ai nokutoti unokona kumuka uri uno mazuda ka zvinotonetsa paribe ari kuziva kuti zvichambopera sei asi ticharamba hedu takandoringa kuti kwazvinenge zvichienda ndokupi bhangi ropasi rese reworld bank ipapa ragoisa mumwe munhu kuti aite ndiye agere hunde muzimbabwe medu muno waisa anonzi enaida fernandes kuti aite ndiye country manager pachirungu rekaiti gokunyepai kuti anenge achireketawo nokusenza sei nohamwe tinenge takangokumirirai tichikunyepai apa muferefeti ferefeti mukuruwo hurumende auditor general pachirungu agoreketai kutoti hofisi yacho iri kutadza kuita basa zvisvinu nokuda kwokusaika kwevanhu vanofanira kunge vari munzvimbo dzakawanda wanda agotoreketa kutoti hofisi yache kureketa kuno yakaita kudusa chaiko iri kuita inotoita kunge munhu ari kuchera mvura nobhasikiti hwii kuti ari kuchera mvura nomugoro rikaitione kuti zvinombopera zvakaita sei tinoramba takaringa kuti vachapuwa chere mari idzo dzokuti vanhu vowanike vanopinda zvigaro zvomu tikaringa hedu dziri kuitika pasi rese Julius Marema musouth africa agoreketai kutoti kwaigosiyanai neni ndiri kubvisa ba zvandakagoreketa kutoti iye majistiriti akanga ari kutonga nyaya yayo kwai mutsvinu baanoziva bai zvaari kuita kwai ndiri kuramba ndakatotsika ipapo nokutoti ndo zvakaitika ichokwadi chaicho chaicho ndikaiti gona kuti inoperera papi apawo kunowa basawo mugodhi wanoita mazana mashanu vari kuramba kuburika kubva pasi pomugodhi nokuti kambani yavo iri kuramba kuvaingidzira mari kureketa kuno pariba ari kutoziva kuti zviri kumbotekaira sei asi ticharamba tichiringa hedu tiri kundoimba kuti pasai kana mubodzi anonzi ahwara kana kupfa kudhiarasi kwai kwakaita kuvhiringidziwa vanhu vanoita makumi mairi nevatatu nevapanduki vochiizira muwaya kwai ipapapa vari kuita zvamadira ajojina iko kumabuda zuva kunyika yedrc rekaiti kuona kuti vakuruwo vachazozviita sei asi zvinoita kuhwadza izvozvi Nigeria kwai iri kuitawo chipatapata kureketa kuno kuita kumhanya chaiko kuti ikone kugopa vanhu vanoita zvuru zvakawandisa nhomba yekudzivirira chirwere chegomararo mumuromo wechibereko rikaitione kuti zvinenge zvichipera sei kwai vanoita zvuru gumi novatatu gore rega rega nevanogwarashiwa nochirwere ichi rikaiti rambe takaringa kuona kwazvinoita apawo nyika yochad nokamerun dzagoreketa idzo kutoti vanhu vavo vanoita makumi mana kureketa kuno vari kuzivikana ba kuti varipi vakapambiwa nevevo vanoita zvokupamba vanhu vavo unobva waita kuona kuti ya pakaita kunyangara chikwadi rekaiti rambe takaringa kuti zvichapera sei ipapo apawo wapanduki wekusudan kureketa kuno vagoreketa ivo vakatoti aiwa
isusu ndisubata kobomba muzinda wa Franzi munyika mom. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Peno Franzi chadhiniwa heno tichiramba takandoringa hedu kwazvinenge zvichienda. America kureketa kuno kwanyasi ndipo yazokwanisa manje kuti Maria taimbopa kuhurumende yeGabon hatichakone kuipa ba. Nokuti wakaita zvokutora masimba zviri pamutemo. Ah, rekai tione kuti zvinombopera sei ipapo. Asi takadaro zvedu kwanyasi maBuja tagumira pano isu ndini wenyu. Mhanduwe WeNhau tiboya nezuva ramangwana.